Jesu zvipo zvavo zvese rudo kuna mponesi waita vamupe mazvi ese emutsa kubatsira vamwe zvese zvezvipo zvavo akazvigashira waunza kuna Jesu chipo chakanaka itandako pamoyo pamakumbo ako pakange pane mfambi aidawo kupa akaonawo zvipo zvaipatenzi airisa zvikuru kuti ape chipo akamirawo pedyo asina nechiro waunza kuna Jesu chipo chakanaka itandako pamoyo pamakumbo ako achema atitezi ndimi mulemutsa tora zvese ndinazo nemoyo wechivi Jesu akapindura chikuru chipo chako kupinda zvimwe zvese zvaunza kuneni waunza kuna Jesu chipo chakanaka itandako pamoyo pamakumbo ako waunza kuna Jesu chipo chakanaka itandako pamoyo pamakumbo ako itandako pamoyo pamakumbo ako itandako pamoyo pamakumbo ako. Mangwanani tinoda kutenda Mwari mangwanani ano nekutiunganidza zvakare patiri kudzidza zvimwe zveukuru hwake. Mangwanani ano tinoda kuti tidzidze imwe nyaya inobva kubhuku raLuke chapter 13 verse number 6. Jesu panyika zvaaita akanga ari Jesu aitaura nemaparables navanhu. A simple definition of a parable is an earthly story which contains a heavenly meaning. Saka Jesu panyika aidzidzisa kana kuti aitaurirana navanhu achishandisa maparables. Jesu achidaro aizviitira izvi kuti vanhu vakanga vari panguva iyi vachiteerera Jesu achiparidza vainzwisisa zviri nani Jesu zvaaiparidza kubirikidza kuburikidza nemufananidzo. Saka Jesu panguva iyi paanosvika pana Luke chapter 13 paverse number 6 anotaura a parable
of a barren fig tree, achipa in alagoni of church yamazuva ekupedzesera zvaikanga yakaita o chimiro zvainenge yakaita nesimba raJesu raakanga achizopinda kuti agone kuponesa church emazuva ekupedzesera. Tichaverenga Luke chapter 13 verse number 6. Zvino wakataura mufananidzo uyu, umwe munhu wakanga aine muvonde wakanga wakasimwa mumunda make memuzambiringa. Akauya achitsvaga zvibereko kwauri, asi akashayiwa. Ipapo akati kune murimi womunda wemuzambiringa, tarira, ndavuya makore 3 ndichitsvaga zvibereko asi ndikashayiwa. Uteme ko unotadzireko pasi. Asi akapindura akati kwaari, Ishe, muuregei nhaka kusvikira tichimurimira nokuisa mufudzi. Kana ukabereka zvibereko zvakanaka, asi kana usingabereki zvibereko mungautema henyu. Jesu achitaura pana chapter 13 yaLuke anoti pane munhu akanga aine muonde wake wakanga wakasimwa mumunda wake wemuzambiringa. Aiva netsika yekuya kuzotsvaka zvibereko asi achishayiwa. Mukadzidza pamusoro pemuti wemuonde zvakare nemuti wemuzambiringa, muti wemuzambiringa muti usina simba. Unonzi naSongs of Solomon chapter 2 verse number 15, tibatirewo makava maduku atadzisa minda yemizambiringa kutunga maruva. Zvinobudisa pachena kuti muti wemuzambiringa muti usina simba, asi muti wemuonde muti une simba. Unoti kana uchikura unotokura wota taller than all the trees. Zvakare unoita zishedhi rakakura asi usingabereki. Be very careful of people that stand taller than others. Those people might be fruitless. And the Bible rati Jesu aiva netsika yekuya achitsvaga zvibereko asi aishayiwa. Ndobva ati ndarirai ndauya makore 3 ndichitsvaga zvibereko asi ndichishaya. Zvazvinoreva ndezvekuti Jesu aiziva kuti muti haubereki gore rekutanga asi akaramba akanyarara. In fact, Jesu aizviziva kuti muti haubereki gore rechi2 asi airamba akanyarara. Christ knew it kuti muti haubereki gore rechi3 asi airamba akanyarara. He then chose kutaura mugore rechi4. Kubudisa pachena kuti God knows our sins and God knows our weaknesses, but sometimes He does not bring instant judgments when we sin. Jesu anoziva zvivi zvedu, but at some times unorayira hake sekunge aseko, onyarara sekunge asingazivi, yet Mwari achiziva. And the Bible rati akanyarara makore 3. Achiuya kuzotsvaga zvibereko achishayiwa, odzokera onyarara. Ouya gore rechi2 achitsvaga zvibereko achishayiwa, onyarara. Odzokera ouya achitsvaga zvibereko achishayiwa, onyarara. Bhaibheri ndokubva ati akauya achitsvaga zvibereko asi akashayiwa. Ndokubva ati kune mukati ndokubva ati kune muridzi, muchengeti wemizambiringa, tarira ndaya makore 3 ndichitsvaga zvibereko ndichishaya. Temai muti ko unotadzireko pasi. Kukubudisa pachena kuti ari kuti ndikatarisa past 3 years dzandauya, muti usingabereki, muti unodhizevha kutemwa. Mukadzidza why muti waifanira kutemwa, it's because muti wakadhiskaswa kuti utemwe usingazive kuti uri kudhiskaswa. Nekuti muti wakadhiskaswa, a conversation happened between the vine owner and the vine keeper. Uchinzi muti unofanira kutemwa, but muti usingazive kuti uri kudhiskaswa. That's when also Christ is in the most holy place interceding for our sins. He is discussing our fate of salvation in the absence of humanity. Jesu unoreverera kuponeswa kwavanhu munzvimbo tsvene-tsvene. Vanhu vacho vasingazivi kuti vari kudhiskaswa naMwari Baba naMwari Mwanakomana. Christ being the intercessor of humanity, achidhiskasa, achiita process the investigative judgment in the absence of humanity. Saka Bhaibheri rinoti zvichidaro, muti wakadhiskaswa kuti utemwe usingazive kuti uri kudhiskaswa. Mukaverenga Bhaibheri pana Genesis chapter 23 verse Genesis chapter 18 verse number 23, Bhaibheri roti Mwari akunoparadza Sodom and Gomorrah. Abraham akabvunza Mwari mubvunzo akati, Mwari munoparadzira vakanaka nevakaipa? Ndobva Mwari apindura akati, handiparadzi vakanaka nevakaipa. Ndobva Abraham atikomuka kukasvika kuine 50 vari right kuSodom, munoparadza here? Ndobva Mwari ati, handiparadzi vakanaka nevakaipa.
zvakanzwa Mwari vakaita 40 vari right. And God still stood and said, I will not destroy the righteous and the wicked. Ndobva Abraham adzika kusvika pa 30. Ndobva Abraham adzika kusvika pa 20. Ndobva Abraham aperera pa 10. Awirirana naMwari kuti if 10 men are righteous in Sodom, Sodom and Gomorrah haiparadzwa. But 10 men were not found worthy and righteous in Sodom. 10 men were not found. Abraham aitei? Abraham aireverera kuponeswa kwa Lot. Lot wacho asipo. Kubudisa pachena kuti also when Christ is in the most holy place, he intercedes for the salvation of us in the absence of humanity. Sa muti wakadiscusswa kuti utemwe usingazive kuti uri kudiscusswa. Muti ndobva wadiscusswa kuti utemwe. Makaverenga Isaiah chapter 5 verse number 4 inoti chinyiko chandaifanira kuitira munda wangu wemuzambiringa chandisina kuita. Asi kuti ubereke mazambiringa akanaka, wakagoberekereiko mazambiringa ebundu? Bhaibheri riri kuzama kuti God has done everything for humanity to be saved. But zvinoitika ndezvekuti when God has done everything, the outcome of humanity disappoints God. Mwari ari kuti zvose zvinogona kuitirwa vatadzi kuti vaponeswe ndakaita kare. But vanhu vanodisappointa Mwari pakusaita the outcome that is right when God has done the very best for humanity to be saved. Kubudisa pachena kuti Mwari akaita zvose kuti vanhu vaponeswe. Handikudzei masikati ano that God has done everything for us to be saved. Maizere chicha Mwari chivafunga izvozvi kuti ukamuka oenda kubasa sezvawada kunoita nhasi obva wafa, unofungira kuti Mwari haana kupa equal opportunity yekuti utendeuke uri mupenyu. Tomboti nhasi zvaitikawo kuti Mwari watitendera kuzorora nenzira dzakasiyana. Is God being unfair? Has God not done everything that is equal for us to be saved? Saka anoti uteme ko unotadzireiko pasi. Bhaibheri rinoti akanga achimira pakati pemuridzi wemunda nemuchengeti wemunda, akanga achimira pakati pemuridzi wemunda nemuti ainzi the vine owner or ainzi the vine keeper kana kuti muchengeti wemunda. Iye ndiye akati, Ishe muuregei nhaka kusvikira ndichiurimira nokuisa mufudzi. Kana ukabereka zvibereko zvakanaka, asi kana usingabereke zvibereko mungautema henyu. Kubudisa pachena kuti muchinda uyu ari kumirira muti kuti usatemwe, yeti muti uine every reason kuti utemwe. Kubudisa pachena pfungwa yonoti when God or when Christ is interceding for humanity, he also intercedes for people that are beyond redemption. Mwari uno kana Jesu uchimirira vanhu panyika, unomirira navanhu vakanzi nenyika ava vachaiti kuti vaponeseke. When Christ is interceding for humanity, he intercedes for people that are not promising to repent. Kana Jesu uchimirira vanhu, unomirira navanhu vasingapromise kutendeuka. Handikudzei masikati ano, kana Jesu achimirira vanhu, unomirirawo nevanhu vanopfuta mbanje yemapepa eBhaibheri. When God is interceding for them, unotsvakawo vakanaka. When God intercedes for humanity, unoreva vanhu vakaita varume 10, people vanoraramira vasina chekurarama panyika, people who live for sin. Kana Jesu achimirira vanhu, unomirirawo nevanhu vakadaro. When Christ is interceding for humanity, unomirira navanhu vakanzi nekommunity vachaite. When Christ is interceding for them, unodawo vanhu vakadaro. No one is beyond redemption. Under the cross, the ground is level. Bhaibheri rinobudisa pachena kuti akati uregei nhaka kusvikira tichiurimira nokuisa mufudzi. Why Jesu achimira pakati paMwari navanhu? Hebrews chapter 4 verse number 15. Hebrews chapter 4 verse number 15 inoti nekuti hatina muprista mukuru asingagone kutinzwira tsitsi pautera hwedu, asi iye akaedzwa pazvinhu zvose sesu asina zvivi. We don't have a high priest that cannot be touched by our infirmities, because he was tempted and tried on all points like as we are, and yet he was found without sin. Kubudisa pachena kuti the reason why Christ is our advocate in heaven is because akararama semunhu, ndokubva akurira semunhu, ndokubva aedzwa semunhu, anogona kubatsira munhu. The reason why Christ is able to intercede for us
And the reason why Christ is able to help us is because he understands us better. That's why achimira oti Ishe Muuregei henyu Nhaka. Ishe Muuregei henyu Nhaka kusvikira tichimurimira nokuisa mufudzi. Kana ukabereka zvibereko zvakanaka, asi kana usingabereke zvibereko mungautema henyu. Verse number 9 inobudisa pachena basa raJesu raachaita kana akudzoka kechipiri. That Christ will not intercede for humanity forever, but one of these coming days probation is going to close. Jesu azoramba achimirira vanhu kusingaperi, but regai ndikuudzei hama zadikano, rimwe remazuva rinotevera musa uchavharwa, but musa unovharwa kuna vanhu vose vakanzwa izwi raMwari, vakapiwa mukana wekuti vararama, vakarega kurarama, Mwari ovhara mutsa. That's why achimira pane zvakazarwa chapter 22 paverse number 11 unomira kuti sina kuita zvakanaka ngaaramba achiita zvisakarurama, asina kunaka ngaaramba achiita zvisina kunaka, ane tsvina ngaaramba achisvibiswa, mutsvene ngaaramba ari mutsvene. Kuisa nokubudisa pachena kuti Jesu haazoramba achireverana nokusingaperi, but one of these coming days probation is going to close. Saka anoti zvikadaro kana ukasabereka zvibereko zvakanaka, asi kana ukabereka zvibereko mungautema henyu. Christ achiuya pano panyika achireverera vanhu, one of the most core duties of Christ kuti munhu wose aponeswe. Ende maizvere chechaMwari kuti Mwari haafariri kufa kwavatadzi. Saka kana Mwari asikafariri kufa kwavatadzi ndezvekuti Jesu ko Mwari zvaanoita, he does everything upon his capacity for every sinner that is listening to me for him to be saved. Kana Jesu asingafariri kufa kwavatadzi, zvazvinoreva ndezvekuti Jesu anoita zvinhu zvose zvinogona kuitwa navanhu kuti vanhu vagone kuponeseka zviri nani. That's why achiti kana ukasabereka zvibereko mungautema henyu. Parable ya Luke chapter 13 haipere nekuti hatizi sure kuti chii chakazoitika. What we don't know ndezvekuti muti wakazobereka here kana kuti muti hauna kuzobereka. But chatinoziva ndeichi, kana muti usina kubereka wakaitirwa zvose kuti ubereke ukarega kubereka. Chatoziva zvakare ndeichi, kana muti wakabereka wakaitirwa zvose kuti ubereke ukabereka. No one is going to go to heaven when God has never done everything for him to be saved. Hakuna futi Mwari zvaachaita vanhu vese vacharaswa, hakuna munhu acharaswa Mwari asina kuita zvose kuti aponeseke. That's why Bible richiti kana ukabereka zvibereko zvakanaka, asi kana usingabereke zvibereko mungautema henyu. Regai ndikuudzei chechi chaMwari, that we are not saved by the gift of the Spirit, but we are saved by we are not saved by the fruits of the Spirit. We are not saved by the gift of the Spirit, but we are saved by the fruits of the Spirit. Hatiponeswi nemabasa emweya, but tinoponeswa nezvibereko zvemweya. Kupisa pachena kuti kana tisingazoponeswa, kana Mwari achiuya kuvanhu anouya azotsvaka zvibereko pamuti. Bhaibheri rati muti uyu wakadyarwa mumunda wake wemuzambiringa. The tree was planted in God's grace, was planted in God's merit, was planted in God's Israel of sin. Kupisa pachena kuti muti wakanga wakadyarwa mumunda waMwari wemuzambiringa, asi kuti ubereke zvibereko zvakakona wakarega kubereka zvibereko. Regai ndikuudzei masikati ano tava kunonamata. Mwari unotsvaka tose vakateerera tive vanhu vanobereka zvibereko. God seeks and God wants us kuti tibereke zvibereko. Ende Bhaibheri riri kubudisa pachena kuti tigone kubereka zvibereko kubvuma kureverwa naKristu ende kugona kushandisa mikana yatinopiwa naKristu. Bhaibheri rinotizvo muti wakanzi mupiwe one more kusvikira tichiurimira nokuisa mufudzi. Kana ukabereka zvibereko zvakanaka, asi kana usingabereke zvibereko mungautema henyu. Kubudisa pachena kuti muti wakapiwa one more usingazive kuti wapiwa one more. Saka David achinyora nyaya iyi anoti Mwari musandidzidzise kuparidza,
kana kuti Mwari musandidzidzise kuita zvakawanda, but tidzidzisei kunyatsoverenga mazuva edu kuti tigone kuzviwanira mwoyo yakachena. That we are only savable if you are able to number our days that much. Tinoponeseka nekugona kuverenga mazuva edu. Saka anoti nekuti zvadaro kana ukabereka zvibereko zvakanaka, asi kana usingabereke zvibereko mungautema henyu. Rekaitira kuti tinamate panguva dzino dzamangwanani. Varipera vanoti Mwari wokudenga, tisatamuka kuenda kumabasa, kuzvikoro nekwakasiyana siyana. Tibatsirewo Mwari kushandisa mukana wamakandipa wokuti ndiponeseke. Before I've done everything, God help me to use everything kuti ndigone kuponeseka. Pakadaro ngatitsinzinyei maso edu patava kunamata. Ngatinamatei. Kuna tenzi wokudenga, tinokutendai panguva dzino dzamangwanani nekuti muri Mwari, isu tiri vanhu basa remaoko enyu. Tibatsirewo Mwari kunzwisisa chinhu ichi, kuti Mwari munotsvaka kutiponesa zviri nani. Help us as we do, help us as we converse, help us as we go to school, help us as we go to church. Kunzwisisa kuti tiri kurarama in the extra time of our choices, but God, you have already done everything about and in your capacity for us to be saved. Patorarama, tibatsirewo Mwari kukuraramirai, patinorarama nepatinofamba, patinorara nepatinogara. Tibatsirewo Mwari kuhwisisa kuti tiri kurarama pane mazuva akatarwa, ende zvakare munotsvaka simba renyu kuti mugone kutiponesa. Ivewo nesu nevatana vari pano navadiki vari pano, munhu wose anzwa shoko iri Mwari, dai maingagona kumuponesa mugopindirawo Mwari mukati meupenyu hwake. Nezita raJesu tanamata kuna Jesu anonzwa zvakare anopindura munamati yedu. Amen. Rukariro oro rwangu rosembere kuna Kristu handinawiri nemuno asimozita raJesu dinomira kuna Jesu diendomo eyo yangu Tichanyura zangu kuti awi kwa ngerima titi zake karira mepa uro yesimba ruoko rwake ndobata dinomira kuna Jesu diendomo eyo yangu shimwe tichanyura zangu sifungo sikwinile kulabo abatebile nangamina ngitangele uchesungiza tebile uchesu Kristu itwala kokunye kuzodlula kokunye kuzodlula kukhala itilongo kuyena kikupungele kikogise ngobungcwele eskodleni yovela uJesu Kristu itwala kokunye kuzodlula kokunye kuzodlula uJesu Kristu itwala kokunye kuzodlula kokunye kuzodlula kokunye
love.